Ngiyacho. Ine message yangu yemkhulu mem. Apa ita ndoto dzangu muno mukanikasa ngekuvhenga vanhu. Imari ndakuru manje. Mune 1000 rands. Ndichakupa 1000 yacho. Azema ngondipa. Apa ndakutsvaga chijira chanachipokusa chiachi. Ndichauiti chichi. Chimwe kuti chiamwe. Asina ime fundo dzangu. Munoda Ma Bhuru mangani mupenyu wenyu? Ma Bhuru mangani kuita sei? Zvikubvunza nezvelife yangu kuzvidii eshe. Uneni here nhasi? Ndisimbodza kuti kubvunza nezvei. Rimwe bhuru kare riri pamwe. Rimwe rakadaro. Ndikunyatsoda kubvunza kuti munongoswa nema Bhuru mangani. Mairi ukaziya information iyoyo uda kuishandisei? Mbobvunza unongozoti muchagumira pamairi here kana muchapinza rimwe rechitatu kana rechifo. Cloud level. Inokunyara munhu achikotaura zvinhu zvese zvese. Imba mangere muno. Ingotariso zviitika zvitondichamisawo but ndakuta ndinombamanga. Saka body yauri kubatwa haisi yako here. Unogona kungoshamisika futi kudarika ipapa because level racho rinogona kungokwidza richiwedzera. Rinokwira richidzika asi kana richinge rakwira rinotongokwira. Saka muchinge muchishamisika neirori aiwa zvidiki diki izvo. Nditozvona kuti inini kubva upenyu hwangu ndobva kushamisika nezvinoitika. Kana zvanokuita futi zvinotoshamisa kuti chatiri kuita chauri kuziva iwewe chawauta chatiri kuita. Uyu mutwini wangu uyu. Ndakambokutaura Tauri kudaira kunzi bamunini nebamunini. mami chinoti nditi ndoti kudini. Mutwini wangu. Okay. All right. Mutwini wenyu. Saka zvakanaka ka. Mutwini wenyu. Muri close naye kudai. Sorry. Mungazofunga kuti I'm sniffing my nose into your business too much, but it's only kuti I'm part of the family. Atisi kumbofunga kuti you are sniffing. Uri kuto. Atisi kufungidzira. Uri kuto sniff. I'm sorry, mutwini. Kura kunosiyana. Kuna low density, so you know. Yeah, we're very close. Close like that. Okay, muri close. I can see. That's why I understand. Zvitondishamisa. Zvitondishamisa otherwise nepato nabozhongora ndaikunotongofundira bozhongora ndatongokuzoti aiwa uyaone zvisoonekwa. Zvipi? Kana tokudza iwe ndosiri kuziva. Iwo zvauri kunyanyotaura zvawaona zvii? Muri tikadedza bozhongora hawani nyaya here. Inyaya yekuti maitwins ari close. Ipapo ndokusnifa kutanga kutaura kwamuzvitaura paya. Apa patoda DJ Sparks. Ndoona ngo vachita interview. I think munotombopindawo pamhepo. Mumbobvunzwa unzi how close are you neutwini wenyu? Kero mesho zvinene. Aiwa. Asa mari yako handisi kukupa. Aiwa, munotipa zvenyu but it's only mungoti pane zvimwe zvisaripwa izvo zvokuti maso angu aona zvisionekweka. Zvinenge zvine zvida kutoripwa. Ndingataura wani kuti kana uchingoda mari taura zvinhu zvacho titaurira. Okay, muchindipa mari yekuti ndakuona ini mutwini wenyu. Ngasina kupedzere kuklina. Usipapedze ndaunongori pa-TV yapo. Usipapedze. Okay, aiwa ndandisati. Handisati ndatanga nokuklina. Zvekuklina hazvisi zvake basa rake ari kuziya takasaindana nazvo unofanira kuita wani. Kusaka izvi zvauri kuita ndezvipi? I'm sorry, but zvandataura I think kana muri vanhu vakuru munenge mazvinzwa. Ndataura kuti uri kuda mari. Ndimutwini saka kura kuti mutwini wangu haangambodana nake gift mishewo. Why not? Takasara too much.
uri caregiver ita zvekuita caregiving kune munhu wakasainirana mapepa kuti ndiye uchaita caregiving zvekuti mutwini azodii kana ani kana hanzvadzi yangu kana munin'ina wangu achaya panapa hazvinei. What if he likes me? He doesn't like you. Why didn't I like you? Ane pauchachengetwa nasisi wako kusvika ringi? Ane pauchageza nasisi wako kusvika ringi? Andombozvichengetedza. Uchichengetedzwa nasisi? Iya, andombozvichengetedza pari zvino hangu handisanda kuda bebi. Asi sisi ndo vandikavira. Aiwa. Mamasa ebebi, maroza ebebi. Dadzi yangu she loves me so much. Ndambokudza makuru atakaita isusu. We so close. Tatonani mazwana. We more than close kutopfura zvatiri izvozvo. Aiwa, alright, pakanaka. Chakangonaka ndechekuti babadhi vange vachiziva kuti tsama vari pano. Kuda kuvaudzirei? Kwavasauda kuchinja mitemo yepanapa? Aiwa, handisi kuchinja mitemo kumutemo yechivanhu chandinongoziva tsika nemagariro. Nanda kutobvunza kuti ko zvinhu zvekuintroduza nekudii wewe wakupinda papi? Aiwa, muri kundiconfuse kai. Regai ndimbonomutsa badhi. Mutsiriko ndati taura kuti uri kuda mari. Aiwa, ndidi mari stereke mukagoti mukazofunga ndikuda ndinoda mari. Handidi mari stereke. Mukazofunga zviri kunge caregiver vasi professional vakauya vazoita blackmailing vana blackmailing. Haisi blackmailing, inini nditori willing kukupa mari. Ndega haisi blackmailing, hawambondikumbira here mari. Hauna chigara pasi apa titaura. Ini ndoda kukupa mari. Ndingoti mutwino ina agara. Agare papi? Amanagari. Nimosheta munogara. Nimosheta munogara. Chizvoonawo zvinoita iwe zvauri kuda kuita izvo. Handi mutwino wenyere. Saka eka kana ari mutwini wangu ka ndozvisingatoite pakutoti mutwini wangu. Handi munhu waunobvumirwa zvaclose naye ndibabadhi. Unomumba because nozi yacho uri kuziva futi fura painogumira yekungovabatsira nekuvabatsira basa ravo. But imi medium imi mbonyatsotaurayi. Ndopanyambobvunza munoda mabhuru mangani. Muri kuramba muchingondibvenga muchingondiconfuse brain dzangu. Ndine degree recaregiving inini. Musandiconfuse wange ndakagumira grade 2. Unoda kuita sei? Unoda kuzivira information yemba mangu. Information takataurirana musuinda ndagara pakapeta. Tikataurirana kuti iwe uchashanda uchidai. Izvozvo ndozvakufanira kungoita. Kuzviramba izvo zvatikutaura sikuchinja mashandiro asi ndambobvunzawo semunhu ane mazuva anoona ari kufunga kuti kochitiko ichi chiri kumisikidza chii? Chiri kumisikidza rufu yarerwa kutemana nevanhu nematemo kana kuti kuparira ngozi. Inini ndiri kuziva zvinhu zvangu zvandikuita. I know how to fix my things. I know how to play my cards. Chisiyana nazvo iwewe. Okay, imi munomadhodza mangani nekuti muchatipedzera varume vamwe tiri single. Vamwe tiri single. Akamuona mumadhoma waona mekutagira varume. Panosangana vanhu vakasiyana. Ende zvangu ndinomutsa baba. Munzwisisa caregiver. Ndonyanda yekudza muswe ndakakubvunza pandikati munhu wakambozviona kupi? Ndingamuka kumufarira nekakumusekerera pauri. Handisi kukanzwisisa zvangu asi ndanyatsoukabata. But ndingakusekerera pauri kuita. Hapana kusekerera kwandamboita. Saka ndatobvira kana ungodondidizira ipapeta ndiri mumbongo. Ungodondidizira. Watadza kusomuka. Hapana zvandaikwada ndanzwiko. Kunzwiko kuita sei vaingofunga kuti miche vanhu vangu vari murumu yameta tiriko. Hapana chandataka. Yobva wanyatsotivirira wakagara paipai. Munhu ari nguva wachitendera pandiri. Wadi kusomuka unogara napasofa iro izvo. Handakuvhuma kuti amutwini. Handakuvhuma iro kuti ndiri mutwini. Ndandabvuma. Hapana nyaya hanamboibhaya nyaya. Ungati hanzi takabvira kare tiri close tichi. Watadza kunyatsotsigira nyaya yakadai. Vodonditedzei. Uneka kumufarira kwakuita. Ndisi kufarira kwakufarira. Unombobvira ndanakirwe. Tanozva nake kuti mungomusandudzira chinowira.
nyangwa akavaudza babadhi vacho havambooni mumba mangu iri muno shaisi territory yangu ke you know us men we are territorial. Mamusiri panzvimbo yangu dondite sei muno mamusimba mangu pane mamwe masimba ndiri limited andisinganyatsi kukwanisa kuexecuta. amishe chete ndo masimba uri kutadza kuexecuta amishe chete zvinhu zvangoitikwa nhasi kuti ndiye ari padaro rekude zvaiitikwa zvaitika asi handisi munhu ari kana musiri ndakudzama asauzitaisa fesi yangu munhu akadzinwa zvandakaita unoti ndingaswera kutsekerera caregiver kwe vatarisa Chisigio. ndine feni Mwishe mukasimba ere gogo? undiwe Ndine zvangu wavanzi utano. uri right nina ndiuye ndikuvhurira Ndomire iko mchembera simanga muri busy ere? ndikubva unogeza saka ndina kunatsopfeka Manje mchembere ndiri muzukuru. hai kana ndiri kuuya izvezvi Kundena ari kuti didi mutsindo ari kufamba. ndini babati ndikutora topo yangu asipinda mabe. muri muno Mama. Hello. Mama. Diane for the caregiver. Oh, how are you? What, the one and only caregiver? Yes, you are right. Mazana ko mauita zamunoda makutonga zvisvika. kana Ndaba mwenye mama. ndangandichinja vachichakunza nhasi kunoku apa Nangoti ndaane nguva ndisingaoni gogo wangu rege ndimbosvika ndione ambuya sezvo sekuru asipo kudai. mbodofona Aiwa ko mafoni acho. Aiwa tofona tasvika kwa manje munoshaya munhu aiwa shaiki. ona tisipo mafoni ndosikaakariko kani Aiwa ndizvozvo mukemberi makasimba ere gogo? ndiri right muzukuru Ndiri nani zvangu uri sei upenyu? upenyu uri right Paseko sekuru wangu ari kumbofona ere? anofona Handitika. Muzadura muno Diane kunenga ndagara ndiri muno ere. Munenge makawanda nemweya yetsvina inoda kunamatirwa. Ndinoda kundisekesa. Otherwise maramusha. Ndarara bhozvo kuti. Asi ndindatya kumutsa here. Aiwa hakana ndanodobatwa kwangu nedzimwe hope maidhiva buda muno manje so. Wamaidhiva tombopinda muno? Vatombopinda muno. Vane zvavo vachimbononga nonga. Kwatisiya mukwende yavo. Meno handangu ndiri kumboona here. Mukwende wezvaona vachisiya muno. Makuhari kwatisiya mukwende yavo. Siwarara bhozvo. Vane mukwende yavo yavanenge vachisiya. Vanengamborara kwamunorarika here muno? Mutadza kurara nehasha dzavakaita yasaziva kuti kushopemba kudaro. Nekudzanira naikejiva. Ndinenge ndichibatikana nababa kuti vanhu nebasa randiri kuita pano iri ndinonzanzi ndakanganisa ndoti ko ndakanganisei nayo ingajaha hana mhosva. Waziyero nechikadzi. Asi aine mhosva zvake. Jamani hapana jamani akachena ka. Jamani vagara vanenge vaine mhosva. Mandimikirera kutaura ikwanisa zvidzidzisi. Wakutomukako. Aiwa kana baba. Sure here. Vanhu munozandokufarira sehanzvadzi yangu chaiyo. Shuwa chakwadi. Kana neni. Ndakatongonzwa ngobhonda neni so. Aiwa kana neni ndotofarira zvekudaro. Ndosaka muchingoona ndichikurarirai so ndotongofikira kuti muri hanzvadzi yangu. Machina maidhi zvinozopera musheri wakapinda wakandira kudai. Koma naivo vaine zvikukutu zvavo.
Hanza ufana kuona chitanda chemuwa chiri muziso kwaiwe chako chihombe chakakura kudai. Kana maiti vanoswera pano ava. Havana kana pressure. Hapana kana. Haisi nyaya yekuswera. Haisi nyaya yekuswera. Munhu aivaita zvikokuti ari pamba pahome ground. Pano zvikada tisiri kuzvinzwa naimishi. Kana shuwa ngotaurawo zvangu ngotambawo. Ngotambawo wangu. It's okay. Tatoda kutenga kutoita worried kuti asi pane something chauri kuona here chausiri kukwanisa kundiudza. Aiwa kana. But don't hesitate to tell me. Alright. If there's anything fine. Aiwa kana. Kuneni. I don't want peace. I want problems always. Aiwa ndikutora nevari mumhepo. Vari mumhepo? Vapi futi? Inini pasiwa mukuende muno zvanzi ndikuende. Havana zvavambotaura, havana kutaura kuenda kupa. Nokuti havanyanzosiyana kasaka kwaitike iko kuti vasiwa kunge. Kusiyana nani futi? Mishika. Asi unoda kuvhiringidzika pfungwa kai. Haikegiva. Nai misikubvunza nai. Hanzi ndoende. Tigona ndikuti vakosiyai medhemu vasi vari kuendepi. Vanombotaura maidhi, vanombotaura nini. Vangobhidha here vachipinda ipapa vachibhidha here vachibuda futa. Kana kuti zivo toenda kupa ndifumboziva. Nekuti hazviwanzosiyana saka rega ndibhonoona kuti vari kuita nezveya. Pamwe vakade assistance. Ndikuona ndine zvinhu zvavo zvavasiya pasofa. Vane zvinhu zvavo zvavasiya. Zvinodzi vasiyana nazvo. Aiwa kana. Ndikuya ndichikutorai baba. Mumborohwa nemhepo. Okay. Bati tiri right zvedu. Aiwa zviri kuoneka. Apa ndandoda kutobuda zvangu. Mudabuda kutogeza ndasvika nguva yakaipa kai. Chakakosha kutongosvika iko. Muda kuenda kutoa Makadi. Makasimbera wakati. Wakati upeni. Aiwa uri nani zvao? Tinofara hedu kuseni. Aiwa kuri nani. Ndimnawo mchemberi wangu apa. Ndisina ndo vari kutobva kakunyeka yekuti hanzi varada kubuda vari kubva nogeza. Munhu ageza kuseni? Ndasvika vachitoita kubva nogeza nai manje. Nai mem. Mageza nguva ile. Ishausa uchiganhira iwewe. Muro wangu muromo chinyara. Saka vasekuru vari kuita seko vari kuuya here holiday Christmas yatatarisana naye. PaChristmas vakati vari kuuya. Handitika? Vakasiya paChristmas havazombowanika futi. Vakauya timboona kuti tingambojola here pakaholiday apa. Zvavabadhi hazviteedzerwi vanogona kusauya futi selast year paya. Sekuru vari kutorwa ndibadhi.